Open welcome back to Baby Daddy Ritz now once you're back. Baby Daddy number 2, Dev. Recently, Dev Watcher has been hanging around with DJ Towers a lot. They've been seen together and kakawanda. And ndofunga Ritz anenge akanyengererwa here kana kuti chi, I don't know. But Ritz achenjerere kuitwa paper 3 nemukomana uyu. Pamwe vakatogadzirisana hatizive because last year paive pakaenda shamwari yaRitz kuinterview kwadj Ola akatotaura kuti hanzi vakazotaurirana akazobvuma mwana. Ritz must come out onyatsotiudza chokwadi because isusu takapinda nyaya iyi nemafeelings zvekutodaro, and kana akagadzirisana naDev hatisi kuti it's a wrong thing. Anenge akaona kuti ndiye soulmate yake kana kuti ndiye pane moyo wake, we don't know, but Dev akamunyadzisa ndo zvandingangotaura. Nekunyadzisa kwakaitwa kwese kuyako yakati handisiri ndakamumitisa, I must go and look for baba wemwana ini handitomboziva, even DNA ikauya iri 100%, anonofanira kunotsvaga futi kuti ndiani akamumitisa hama yangu. Akaita chidofo mukomana yechisingatomboite, akaswear on camera achienda kumalive, matiktok live kupi, achitaura akati ini handizvizive, ini Ritz handimude. So ndofunga ari kuona progress iri kuitwa naRitz, kunominatwa kuitwa Ritz, kuita sei Ritz mazuva ano akuita kunge musikana akangwarira ka ari kuswedera padhuze neZANU-PF, ari kuita sei akati regai ndingoswederawo padhuze. Handizivi hangu kuti ndo zviri kuitika here, but makuhwa acho ndo ari kufamba. I don't know why I don't trust Dev. Kudzoka kwaDev kunenge kuri dangerous. I'm not really happy with that because Ritz akatombotizira kumba ikoko. Ritz akati mukomana ane hutsinye uyamuzive, handida kumutizira kumba kwake, ndakatizira kumba kwavabereki because ndozoti iye ainditira hutsinye, aindirarisa panze. Akagara 6 months achishingirira musikana uyu, but akatozosarenda akapeka mabhegi ake. Hanzi aita akauya mukomana uyu aibva amukandira panze achiti bva panapa achita sei achimuharasa kuvabereki vake iye, kusvika azosvika pakuti ndakuenda handingazvigone zvepano nenyaya yemukomana uyu utsinye hwaaita. But apa anenge zviri kunzi aiwa kunenge kuri kuitika something kumashure behind the scenes. Ritz anenge akasoftwa here kana kuti akaitwa sei, I don't know. Izvowo zvinonetsawo kuti Ritz anga achazomutora netrailer yake ndiani. Mukomana uyu pamwe it's a good thing kudzokerana kwavo vese, if it's genuine love, if it's really genuine love ndoti ngavadzokerana. But then kana mukomana uyu achida kutora opportunity, Ritz must be careful because apa Ritz akuita utumari twake pasocial media, ari kuona mabrains akushandidzana napokelo achita sei akutoona kuti zvaanenge patwa nebhebhi ndobva ati regai ndinoita sei ndinotaimira ikoko. Ivo ana DJ Towers ava vari kuita hang around naye mukomana including iyeka vanofanira kunyatsomutarisisa kuti mukomana wemaintentions ake ndeapi, because Ritz aitogona kutoona mumwe munhu futi kuita vana 2 hazvire kuti haurorweka nemumwe munhu, unogona kutoroorwa zvakanaka nemumwe munhu zvakanakisa zvinengei. So I think kuti at this moment mukomana uyu ane zvaari kutaimira kuna Ritz. Tichazviona pamberi apo, ende Ritz wacho anozouya futi akuchema kuti ndakazodai haatane kuchema munhu wacho futi, ndo pane problem. So I don't know what you guys think, but Dev uyu takaudzwa utsinye hwake, hanzi ane utsinye usingamboita. And imagine kuti mukomana uyu aida kuzviita celebrity, akapfuura nekwana Yaya Good Vibes. Paibe Yaya akatombonziwa unoinvita Ritz sei kupodcast momuinterviewa iwo uchizoti wairara naDev, waidana naDev iyeye. So akabva kune even mukadzi waHoly 10, kuna Kim akasvika, kuna Patricia watinoti Patricia Putsai uyu akasvika futi, kuna Patricia akabvongodza kwese. Hanzi vamwe vanhu vatingatomboziva vatisingafungire vakarara navo, ende vamwe vanhu vatori macelebrity pasocial media vedu hanzi akarara navo Dev. Aiwa angarireza mukomana wacho, ainyatsoperforma achinyatsoita make sure kuti aite famous, ende ufamous hwacho akambohuita, but it was just 2 minutes. Akadzoka here kuGermany kwaanga akonzi Germany akupiko mukomana, ari kuita nezveiko, akadzokera kuBengeti ari kupiko, amen, I don't know. But regai tione pamberi apa kuti zvichafamba sei. I don't know what you guys think, but I can sense some bad energy in this, and this is what. But anyway, let me know in the comment section. Once you're a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.